Mutambo uya watsvuka ropa manje. Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka manje nema-updates. Panapa nyaya iya yema-war veteran iri kuramba ichikora muto ende mamwe ma-war veteran vakuitenga futi. Panga paitombodzana kuti iwe Garwe unobva wangobuda uchingodididi uchingorotomoka unomboziva here ukama kana kuti ushamwari huripo pana Geza naPresident Mnangagwa. Vanhu ivo vakabva kuhondo vese. Pataura zvinhu zvakawanda. Kana uchingotondiona ndatouya kudai so uchiziva kuti iwewe uri kudedzera kuti pasi neZANU-PF uchaide. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboi kani. Nyaya iri panapa nhasi yakamira yakadai so iri kutaurika panapa iri kubuda pari kunzi Zipra war vets have come out in full support of bombshell Geza call for President Mnangagwa to step down on account of his failure to deal with corruption. Zipra spokesperson Buster Wagwizi says those war veterans speaking in support of President Mnangagwa were given money. Iye nyaya yekunzi vanhu vakabhadharwa mari yanetsa kai yekunzi kune mamwe ma veteran vari kubuda vachisapota vari kutaura vachisapota Mnangagwa because of Geza abuda achitaura kuti zvoni Mnangagwa zvaari kuita ari kukanganisa. Pakaipa pakashata nyaya yemari tichanzwa zvakawanda gore rineri, but let's see kuti chichi chainoitika because veZipra ma veteran vaipindira kutoda kunoziona chichi chiri kuitika because kwatona nyaya yatotanga nemunhu wani vanobva vatanga kuti se vachinogadha zvivindi. One thing I like about these guys ma veterans ndechekuti vanhu vasina hana avatye avasi vanhu vakuti vanovhunduka. Ndosaka unoona kuti kudhara paya vakatoenda vakatonochalenjana ne government dzana Smith dzeziya vakatoenda vakanochalenjana nayo vakatanga kutorovana vamwe vakatofira kuhondo zvechokwadi. Saka vasiyana negeneration yeizvezvi yekuti inonge ichingotaura pasocial media. Generation yeizvezvi manje ukatona vauya pasocial media kuda ngoti mashoko asvike very fast, otherwise vanenge vachida kutosvika kana pastate house ipapo kuti vototaurirana face to face. So ndo zvavari ndo zvivindi zvavainazvo vanhu ivavo, but let's see kuti chichi chaitika. Amunoziva gore rineri ndaona taenjoy hatichanakedzwa zvisingaiti ukaona dzemudanga dzako tungana kudai soka iyo zvoda kuti ungogara ungomira nechekure mbijana kuti usabatanidzirwe uchinyatsoona dzichipindirana dzemudanga because vanhu vakawanda iko zvino zvimanje vari kuti zvoni isusu hatikwanise kunge tichikubatsirai ma veterans kuti hanzi titi toda kuti muti Mnangagwa abve kuti muise chiwenga because hanzi hatikwanise kubvisa ZANU-PF tiisa ZANU-PF. Vari kuti hanzi that mistake yakatoitika pana RG Mugabe kudhara ndo zvinotaura nemaZimbabwe. Saka maZimbabwe anzoziva kuti isusu there is no way petingazobuda tichiningira, but zvamuri kutoita izvozvo bo futi chimboitai mega monotoona kuti zvinosvika papi. Ndo nyaya hombe iri kutaurika nezvayo. Muri yeZimbabwe inini munozviziva, ini changu kungorova nyaya chete ndichitsidza kwamuri. Kana uchinge une something to say ngatisangane mucomment section. Kune vanenge vachida kusenda ari maaudios vachitaura zvakasiyana siyana about anything that is happening in Zimbabwe. Ndichasiyana apa pascreen mozondiudzawo zvamuri kufunga kana muchinge mapedza kuteerera this one. Nyaya Garwe haisi nyaya yastereki. Vana Garwe vakutya kurusa zvavanga vachikumbavha hwakuda kupedziwa, saka vanenge vachikwata. Vana Garwe imbavha dzinotya kusungwa, hamene kuti dzinombobirei kana dzichida kusungwa. Comrade Geza vakatopedza basa paya, chero vakavaataka chokwadi chinongoramba chakamira pachokwadi, hapana chinochinja. Nyika iri kubiwa zveshuwa. Iye Daniel Garwe wacho iwa mukutaura ana bosi vake vanotomutumawo. Hakusi kuti zvaari kufamba achiparidza izvi ari kuparidza nekuda kwake, ari kutosimbisiwa. Saka munei nekuziva bosi waGeza hazvina kana basa zvezvo, plus hazvishandi. Ivo ngavangoziva chete kuti havachadiwi vaMnangagwa. Chero vakaenda vakanomuponda pamba pake vakamuuraya, asi vanenge vamupondera chokwadi. Asi ZANU-PF chandoda kuti idzidze, ngaidzidze kutaura chokwadi. Daniel Garwe uya asatomboda kufadza vanhu achitaura kuti 2030 vaMnangagwa vanenge varipo. Haatozvidi, but nekuda kwechaakapfumbatisiwa muruoko ndo chinoita kuti ataure kuti no vanenge vachiripo vachitonga chi. Munofunga kuti maZimbabweans 16-17 million vakapusa shwa iwe Garwe zera rako iro unofunga kuti shwa ndichiringokumbirwa mombe dzemadhaka dzisingakamwe mukaka. Zera rako iro Garwe unofunga kuti akapusa here isiwe. Usada kubatira Zimbabwe pamusoro, usada kuita zvinhu zvausingazivi, wakura kudaro unorasika direction wamunhu mukuru. Iwe Garwe kana uchida kundipindura undipindure. Pfungwa dzako dzakadhanga nyika dzakazara mvura. Iwe Garwe
Kana munhu achinge ataura chokwadi, bvumai kuti munhu ataura chokwadi. Muri kuba, muri mbavha. Iwe Garo uri kutumwa kutaura zvese, uri kutumwa kutaura, hapana zvaunoitwa. But hapana chisingaperi vakomana, hapana chisingaperi. Mwena unoguma wani. Musambofe zvako Garo wakazvinyepera kuti uchatonga nekusingaperi. Aiwa, haisi nyika yako sha. Nyika yevanhu. Hausiwo Mwari. Hausiwo unotongera vanhu makore avo. Iwe Garo pauri nezara rako unofana kunyara. Kana muri kuba, muri kuba, muri kuba. Chii chinorwadza kuti vachiwenga vataurire vanhu kuti corruption yakashata? Chii chinorwadza? Kana iwe usingaiti corruption wabatwa ni unonyumweise, uchiona kune shona inoti kwanzi yanyumweise inokamwa mukaka. Wavhundukei? Iwe kana usipo pomba vaibvapo. Because kana munhu achitaura kuti president vakatenderedzwa nembavha, mbavha unodziziva iwewe Garo, unoziziva zvokuti comrade Garo zvakutokuremekedza zvenhema, unamboenda kuhondo iwe. Iwewe Garo, vana vekuchivhineji vari kutenga mota dzekupa vanhu. Uyo mukomana wepanenge wekumabvuku uyo wamunoti Mayweather ari kungoita zvaanoda nemari negold. Asi ukaenda kumabvuku acho hakuna chakadhivhelopiwa. Asi vari kudada negold renyika. Gold harisi remunhu, igold renyika rinofanira kudhivhelopa nyika. Vana Chivhai vari kungoenda zuro ndizuro angaenda kuTanzania kunoona president wekuTanzania. Iye ndiye ani muZimbabwe iye? Chivhai ane chiposti ipi kuministry? MP here ainotaura kuti kudi anenge asina kutumwa. Anenge atumwa. It's not easy kuti iwewe pawakagara ipapo sewekule ndiwongosumuka kuti kwanzi toda kuona president wekuKenya, unosvika uchiti chii? Unenge watotumwa neshoko nemutungamiri wenyika kuti enda unoti zvakati. Ende imwe nyaya iri kundishamisa ndeyekuti chairman weSADC ari kuita musangano wehondo iri kuitika kuti DRC. But kuMozambique vanhu vakarovana kusvikira vazonyarara vega. Arizii zvake. Kana kuinauguration yacho haana kuenda. Zvinorevei izvozvo? Ndipo unozogara achitaura kuti vaMnangagwa vachatonga kusvika 2030. Chitaurira mumhino kunge munhu asingagoni kutaura, kunge mwana mucheche, denzi remunhu. Tichasangana nazvo chete. Tiri kukuonai. Mbavha dzenyu dzakakutenderedza idzodzo dzichashaya basa. Pai 2030 vanenge vachiripo. Vanoda kupedza mapurojekiti api? Iwewe Garo, iwewe netimu rako, nyika haitongwi kumba kwenyu vakomana. Muchapa mhanya chete, chero chiwenga wacho mukamutadza muita vice president, asi muchapa mhanya chete. Nguva inokwana. Musafungidze kuti Mwari haasi kukona, yakakutarisai. Mukaverenga mabhaibheri chaivo, kwakuna namambo Nebhukadhinezari. Wanga kuina navana Goriati chaivo, vakarohwa nevana vaduku. Vakuna mambo Faro chaiye aitaura kuti hapana zvandinoitwa. But mvura yakamupedzera, ngoro dzakanyura mvura, mabhiza zvese zvikanyura imomo. Asi vaizviti havagoneki. Saka Garo usada kuona kuti vana veZimbabwe vakapusa. Iwewe Garo unotoona anokutuma, usataura zvokuti kwai toda kuona bosi wavo kuita sei. Ukamira nachiwenga pa unomuita iwe. Nditsvina yemunhu aikwa.